ngauya mandiri ita session ndiri kutaura mukomana ndobva aita zvakataurwa namai kusvika awana ropafadzo yake. So nyanda ndidzidzise mangwanana nhasi. Number 1 ndeye relationship, number 2 ndeye obedience, number 3 ndeye the revelation of Jesus. Nokuti ukatarisa mukomana uyu kukomborerwa kwake nyangwe baba vake vari confused, kwakangoitwa zvakadaro nekuda kwekuti pane zvakabatwa paari. Maoko ndokubva baba vanzwa sekunge maoko ndeya Esau. Maoko anorepresenta mabasa kana kuti maworks kana kuti kuita, which means nawe kuropafadzwa kwedu nechekuita nemukoma wedu our brother anova Kristu Jesu, nekuda kwekuti ane basa raakabata rinoita kuti nyangwe baba vakakutarisa vakaona kuti haukodzeri unongopfuurira mberi kuropafadzwa, nekuti chakupa kukodzera is Jesus for you. Ropafadzo iyi yakauya nekuda kwekuti mukomana akatumwa kuti enda unobata mhuka, wakaenda musango kunovhima mhuka. Kana uchivhima mhuka hadzigone kumira panzvimbo kuti baya hako tiende nokutoda kukomborerwa. Iprogramu yeblessing, but hunting demands skill. Hunting inonetsa pakuti mhuka inenge ichitotiza, but mukomana akaropafadzwa akabata mhuka dzakati dzori already available dziri pamba. Kureva kuti vari vaviri kune mumwe akapiwa netasi yakaita so hard zvokuti wakaenda kunovhima ukanonoka kubata kuenda kuatora dziri already available. So ropafadzo yaJehovha haisi ropafadzo yekuti unogona kushayira kana kudadira mukoma wake nechikonzero chekuti zvakatora zita mukoma paari kuti iye agone kuropafadzwa. Haagone kushayira kana munhu akaunderstand the grace nyasha dzakaitwa naMwari muupenyu hwako zvakaoma kuti udade azvigoneke, nekuda kwekuti unenge wakuziva kuti it's not about me, it's all about him. Hongu ndine pandinonamata, ndine pandinochema, but kune basa rakabatwa paCalvary rinokodzera kuti zvandinochema zvigone kugamuchirika nekunzwika. Nokuti baba vati voice raJacob kuti paunonamata Mwari vanonzwa voice rako, but inodeda ropafadzwa hakusi kuchema kwako, ibasa rakaitwa paCalvary rawakatenda maari. So baba vakaona zvakabatwa naJesu nokuti wakatenda kuna Jesu, minamato yako inobva yava nemanswers. So my answers to prayer are by what you say. Bible rako not Matthew 6 verse 6 na mapinda baba na muvara to Mwari anaona zvamunoita. Answer inobva by what you do. So the favor in church New Testament is no longer what you do, but what is already done. If you believe in Him. Hallelujah. That's why I tell the statement here, which as na baba say wakasika kuiwani. Zikanzi Mwari wewe ndiye wazviunza kwandiri. Mwari wenyu ndiye akonzera. Siyana statement yekuti Mwari wenyu ndiye akonzera kuti zviitike. Inhau yekuti mhuka dzese dziri kuvhimwa nedziri pamba dzaigova muone category kusvika dzimwe dzagona kutorwa dzikachengetwa pamba. Hakuna mhuka dzakakosikwa dziri pamba, but munhu wakaita 10 maanimals, mamwe akagona kuchengeteka, mamwe akaramba ari esango, which means already mukomana uyu haasiri akatora mhuka idzi kudziudza pamba. It was a done deal, zvakaitwa kugara asati aberekwa. Saka paari kubata dzepamba ari kubata dzemusango dzakabviswa musango dzikaunzwa pamba. Zvoreva kuti ari kuappreciata zvakaitwa nemamwe. Vamwe vapi ari kuti Mwari wenyu kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kungopupura kuti zvama dzako hamusingugona kana kungwara, but Mwari wakazviudza pedyo neupenyu hwangu kuti zvinhu zviitike. I've realized kuti Mwari wedu unoita zvinhu nokuti tinomunamata, but I also realized kuti Mwari wedu akaita zvinhu tisati takumunamata. Ukaenda kubhuku raGenesis naExodus, kutanga kwaExodus, uchaona kuti vana veIsraeri vari muslavery vakatanga vaine favor even vari muslavery. Kune testimony yemuEgypt netestimony yekubuda muEgypt. Testimony yemuEgypt ndeyekuti mambo Faro akatsvaga nanyamukuta mamidwife kuti endai munouraya vana vakomana vari kuberekwa nemaHebrew women. Nyamukuta ndokubva vadzoka vane ripoti yekuti vakadzi vechiHebrew vakasiyana nevakadzi vekuno muIjipita. Ava vane simba rekuti tinotosvika vabereka kudhara, which means Mwari akavapa a blessing to bring forth vana even anenyamukuta vasipo. Zvoreva kuti they were in slavery, but also they were experiencing breakthrough. Because sometimes mane patinotadza kuona zvinoitwa naMwari nekuda kuti wakaipa akatibata meso tinoona zvakaipa zvinoitika kwatiri. MuEgypt ufunge mune matestimony. MuEgypt mune matestimony. Vasati vabuda muEgypt, kubuda muEgypt ndo breakthrough, but vasati vane breakthrough kune kafavor kavakatanga kuexperience kuti kuna akatumwa kuvaurayira vana akakundikana
vauraya kusvika mose vakaberekwa. Kurati there are times yekuti hatinamate Mwari nokuti anoita zvinhu, tinonamata Mwari wakatanga kuita zvinhu kare. Nokuti tisati takumuziva iye akatiziva, tisati tamuda iye ndokubva atida. Bible ranoti for God so loved the world, not the church, not the vakatendeuka kare, but the world, nyika. Kurati takadiwa tichiriko. Handiziva kutaurana, but can you relate? Kuti kune zvinhu zvakaitika muupenyu, kwete nokuti wakanamata. Usati kwakutonamata. Kune Mwari zvaakakuitira ndobvaonekwa nemunhu waunai nhasi muchechi. Makatozotendeuka maroorana zvokuti unoona kuti unoti asi Mwari vakandipa murume ndisati ndakunamata. Aunobvira wapfugama kuti Mwari ndiri kuda imba, but Mwari vakakupa imba. Kuti kune matestimony ekuEgypt. Aunofanira kurecognize kuti Mwari vakangozviunzawo pedyo neni. Handini ndakazviita nyangwe ndakaenda mudakani kanobata mhuka, but kuna akadzivisa musango akadziudza baba. We need to grow and mature to appreciate God zvimwe zvinhu zvaakaita before tisati taakumuziva. Asi nyaya yekunamata bedzi inoita kuti Mwari vaite zvinhu, but inyaya Mwari wakatanga kuita zvinhu, saka hachifanirwa kunamatwa. MuEgypt vanhu vakaexperience favor yaMwari zvokuti zvanzi Mwari akavapa favor, vakapiwa silver and gold in the sight of the Egyptians. They were slaves, but they were later paid. Kureva kuti vari muEgypt vasati vabuda vane imwe favor yavakaexperience. What is happening? They don't know the Pharaoh to let my people go so that they can worship me. Which means that before worshiping God, God was also doing things to them. Vana kutanga nekunamatswa kwaMwari kuti Mwari aropafadze vanhu. Vakatanga naMwari anoropafadza vanhu kuti vamunamate. Taurira Pharaoh aregedze vanhu vangu vaende kuti vandinamate. Let my people go so that they can worship me. Which means before worship, God recognized them as his one. That's why we experience the miracles, the breakthrough, even last no matter what. So statement your God brought it to me. You know that I didn't know but when you there are times the good one effort but effort no it's a same effort but life has changed. There are times you must recognize the brought it to me. I remember 2006 when God called me. I see him that prayer is going to be prayerful. I see him that is going to do fasting. But out of nowhere, personally for the I heard the voice in the dream. Put on with you, go out and win souls from my streets. Just like that. I didn't know what to do, but I saw the Kanama City, one day I shall go into the world. Pass natural data. But you go tell them to touch. There are some tender beaters. You never put that complex of the Maribanga Tanga. Your God, your Lord God brought it to me. It was a later to Maribanga favor, even with confusion. They would also sort of bomb out we question your blessing. We tell not to come and ask that deserve but this statement, put it on the achievement level. You put out of the second 40 put it down, or Bango to one finish. So that they get a proper factor. Even at the complex was a Bunga, so, but the Buddha put in here and take them and lead. The Lord of Jacob, the God of Israel. So in your statement, in the midst of confusion, this one, I'll make sure I'll get blessed. Yes. Amen. Because the Lord God, the Lord your God, brought it to me. Amen. But as far as statement the effort ya kutapita mdanga nikapata mkutati toneza bata shingiri na nikapata zili tu nikasema this effort yake yes no but as one do aita kujifambe ni mkuu. I've seen people wanataka kuona mali wanatoa effort yao ni kukonda kwao and this maybe wanaita effort yao but what I recognize
It's all about his grace. Because ukaenda muupenyu uchaona kuti kune vanhu vakakwana sewe vanogona sewe vanoziva sewe but haana kuachiva sezvawakaita. Zvokufanira kupa picture yekuti hauna kuachiva nekuti une zvaunogona, nokuti kune vanotokudarika kugona kwacho, kune vanoziva kudarika kuziva kwako, kune vane maconnections kudarika auinawo, and hakuna chekuita mulife. Saka unodzoka apo, the Lord God brought it to me. Anenge Thomas full of doubt, ari mumba nevadzidzi vaJesu. Jesu akapira mumba ndokubva ati kuna Thomas bati. Thomas haasi kubatiswa nokuti anotenda, ari kubatiswa naJesu nokuti awanirwa nyasha dzekuti abate mulevel kusatenda kwake. Nokuti kune vakatoenda kuguva vachida kuona Jesu vakasvika ikoko vachida kumubundira, akati musandibata nokuti asati adzokera kuna Baba. But the very week ndopaanopira kuna Thomas oti bata. That's why Thomas paakabata Bible not wakawira pasi akati, my Lord, my God. There are times kuti Mwari vakakubatisa zvinhu you become humble. Haudade usvika pakuti muri Mwari watendera kuti zvinhu zviitike. Nyaya pride inoita kripiri when you don't recognize the place of God in your life. Pride inouya pakuti unoba kuti ndinobereka strength, ndakadzidza strength, ndakakwana strength, ndinoziva strength, but I realize kuti ukaona une zvawakugona kuna ari kukugonesa. Mukomana uyu ari limited nemukomana asiri kuropafa ari kusango kwanotadza kubata, but unoziva kuti Esau akazobata but akabitwa netime. That's why Bible rako richiti time and chance are given to all. Kuna kuti Mwari vakashanda netime, kuti difference yako na Esau asiri kuropafa kuti time kwete nokuti haana kubata. Iwo wabata mugambi angava nazo, Esau azobata but wakupita pa time. Kuna kuti Bible rako rati the sons of Isaac were made commanders of Israel because they had the understanding of times. Kuna kuti pane mukana waunowaniswa naMwari uri kushaikwa nevamwe, ende vamwe vachitoshingaira usakuvhima kwakaoma pane kuti upinde mudanga ubate, but nyangwe kwakaoma akadzoka ine mhuka but chakamubvita itime. Thank you, Jesus. Your Lord God brought it to me. Hazvina kuuya nokuti ndakafunda stereki. Kufunda stereki kuri right, because aisinowanzoparidza grace inoita kunotsikirira shasha. But itsika yaMwari hanzi kusimudza marombe kwete mashasha. Amene kana shasha munenge investment kwedu isusu marombe ririko ndakariwana, anosimudza marombe kubva muguruva, anosimudzira zvakazvidzika. Edu isusu vakazvidzika tinawo eshasha tisati anaopoza ndisishasha zvangu dzandikotambireko. Kune munhu akabvayo ndezvati inatokutaura zvekuwaranisodza marombe kuisu sakatifundei ngati mavhisi enyu musandawana. Bhaibheri rakakura. Uchagopa usimudzwa shasha wakawara wakati pemarombe ndopera. Ende titore zvicho manifesta muupenyu hwedu. Pane time yamufanira kusvika pakurecognize kuti ndini damhanya ndikanobata mudzi mama wakabika vakaita zvese, but kana ndaakubvunzwa ndinofanira kutaura chokwadi kuti Mwari ndiye waita zvinhu izvi. Why? Because ndisati ndaberekwa mhuka dzese dzaitwa mhuka dzesango, but somebody tend these animals kuti dzive domestic animals, which means Mwari vakapa munhu wisdom mhuka idzi dzikava dzepamba, saka ndaakungobenefita zviri already available. Mukomana aenda kunovhima musango, he represents an Old Testament believer wekuti you try by your own effort to make things happen. Mukomana asara pamba is resembles a New Testament believer yekuti nekuda kwekuti Jesu ndiye wakavagwayana, ndiye akava available. Zvinhu waifanirwa kuita mitsipa kuti uzviwane. Vanhu kare vaienda nemombe nemakwai muchechi vanoregererwa zvivi. Jesu paakauya ndokubva ava the only sacrifice, which means exists mbiyo yanga iriko wairarama upenyu hwaEsau. Nekuda kwekuti zvichida nemombe yacho hauna bhato mutadzi. Kare kuna matababa maoma zvinokwaifana kuya nembudzi kuchechi kwete neBhayibheri mbudzi. Imagine kana uchitadza kg yemombe, kg komombe yacho, ende uone mavhariro anoita vanhu nekudyira kwako, unosadekera risikabuda. But kuna akava mhuka he became the lamb. Ndiye akavagwayana sacrifice nokuti ukaona zvinhu zvaakuita, it's all about him. So when you understand grace, you become humble. When you understand grace, you relate with people with love. Ukazisanya shazamani nekuita kwake,
augone kuchira munhu nekuda kwekuti difference yako naiye is all about grace, not about intelligence. So amai vakakomana tiri kuti pinda mudango ubate mhuka uye nazo. Komana vabata ndokubva auya nenguti dzake mbiri mainde kubva vabika ndokubva vatora matehwe vakamupfekedza. Difference yake nemukoma iso waziya yanga ari smooth guy. Saka mai vane wisdom, vane intelligence yekuti aiwa tikamuendesa akadaro anogona kutupa, but taakumuendesa akapfeka matehwe so that baba paunoshedza akauya pedyo vachimubata ndobva vakataura vakati the voices of Jacob but the hands are of Esau. Kureva kuti iwe hauna kusiyana nemunhu unokuti makasiyana, chakasiyana wisdom dzekuti mugone kufanana. Repeat. Komana maudza mai vako kuti ndemukoma kuti takatosiyana baba ukandibata wachaziva kuti handisiri, but mai vako nekuda kwekuchenjeri ndokubva mupfekedza matehwe zvokuti baba vakamubata baba ndo vanotaura kuti maoko ndeya Esau, mukomana uyu Jacob, but tiri kubatwa intelligence dzaamai dzaiswa pamusoro pemukomana. Zvinoti vanhu vanofunza kuti vai nani vane zvavanogona kudarira iwo unobva unosvika. Difference yacho wisdom kwete zvino zvakarongwa naMwari ndosumuziva zvinoitwa kuti ugone kufanana. Favor yaukutsvaga kuti Mwari vakuitire iripo, but kune problem yekuti unosvikombezwa kuvanhu upenyu nyange nokurarama kuti havari beta, havakati fundei, havanotigonei, havanoziva zvakati. Uyo ari kuti amai iri nemukoma wangu takasiyana, but the wisdom of the mother havana kungosiyanisa vakomana nekuda kwekuti kune zvavachaita pana Jacob zvinokodzera kuti afanane naEsau. Baba pavakabata vakati the hands are of Esau but the voice is of Jacob. Kurati vanhu vatu Jacob and Esau. Kurati Bible rati the fact that he did not recognize, he was confused. Yet he went forth to bless. More confusion, more darkness, more open. There are people who are getting blessed. Life is stubborn to die. Everybody might say that one to shop on them. I say them to put you. You carry your food to get it more. Ukamwona kule tsoka biashara yetu kufamba ile ukole Mungu kweli. Amen. Kwa tini bakomana abasikura yezulo takaona page yakasudiro mabalusa kune vari kuoreka uri muno. In the midst of confusion, he went on to bless the boy. Although I still loved that, but Mangata Tugisa with Jacob. See, that one voice is Jacob. Nikabata Maoko the Esau. Baba from what Iowa. The little village is about the confusion. The guy who did not share are mighty to verify. In the midst of confusion, he went on to bless the boy. Confusion, God can still bless you. God is good all the time. All the time, God is good. In the midst of confusion, you carry your blessing. Hakuna time right. Kune vanhu vanoziva zvekuita nguva chero nguva kuzvinhu zviite right. We are in a time yekuti pfungwa yemumwe nemumwe ndeyekuti dai zvinhu zvaita mushe. Dai zvinhu zvaita mushe, upenyu hwaita mushe. In the midst of confusion, Jacob can carry his own blessing. But under the wisdom of the Holy Spirit, ndingaitei kuti zvangu zviite. Chicha ndikabata, chicha ndikaita kuti Mwari vandipe ropafadzo. Ropafadzo yako haina kumirira calendar, yakamirira obedience nerevelation, knowing what to do. Nguva yatirisora pamberi ako unofunga zvinhu zvinoita mushe. Haisi time in knowledge at any time.
that can change your life. Ruzivo kuziva zvekuita chero nguva yauri kunodena ropafadzo. Mukomana uyu anga asikakodzere kuropafadzwa nekuda kwedifference yake naIso, but nokuti anga ane relationship naamai vakamupa wisdom kuti kana wakuendesa chikafu chipfeka matewa baba vanomubata vachanzwa uri Iso. Unoti anga ane wisdom ari the wrong person akatakura the right blessing. Ana ningi ndo wakafanira ndo wakakodzera vanoziva zvakati ana maconnections vakazodai so. You can be like them when you listen to the Holy Spirit. I resemble the mother Amaya Samuel Mucheni. Why? Mucheni was zita rake anonzi Helper. Zita rake zita remukadzi rekutanga muBhayibheri wakanzi kupa mubatsiri akafanira. Mukadzi zita rake rekutanga akasinzi Eve ainzi Helper. So pese pane mukadzi pana Helper pana Holy Spirit, the helper of the church. And we say, who is also the Holy Spirit. For our wisdom of the Holy Spirit, knowing what to do to attract the blessing at the wrong type of a blessing. But we go on in one year, and we never found the good one of the daughter, and is happy when I want to go fat. Because as she feet, to my house, she has to go. Am I? Vale rudone mwana wao asina kudera mu meeting ya blessing but vale mashoko wisdom abali kumuudza kuti chitakura ichikafu ine no baba kana wapa baba enda wakapfeka izvi baba vakakubata vachanzwa unofungidzira kuti ausiriwe, which means kana taakuya kuzopresenta nyaya dzedu pamberi paMwari pane nyaya dzinofanirwa kunge dzichibatika, tangible issues. Kureva zvakafanana nekuti ukaenda kumaredzi mosha munhu achitongwa kana akachema zvakadii nyaya iperere kuti achema. Inonzi kana mapedza kuchema tinoda kukomo something chiri tangible kana kuti evidence. So nhau yekunamata inosvika pakuti zvaunotaura haisi nyaya kusvika pane evidence yezvaunotaura kuti Mwari vakupe the blessing. And Bible inoti pamazuva aya kutanga kwevhesi mazuva aya baba vavo Isaac akasaoni, his eyes were dim, he could no longer see. Munguva yekuti haachaona ndo yaari kuti mukomana enda unobata mhuka uye nayo ndikadya ndikuropafadza. Zvinoda kuti favor yanga yatorongwa kudhara naMwari nekuti dai mudhara uyu aiona hazvaita zvese zvakarongwa naRebheka kupfeka matehwe ingodai hazvaitwa nekuti baba vaingoona kuti ndiJacob. So iwe yekuti baba vanga vasisaone ipicture yefavor yatoitirwa mukomana. Why? Nekuti pakashanda sight hazvibudi. So Jacob hapana paanofanirwa kushaina kuti ndakachihwina ndakamukunda Iso nekuda kwekuti dai baba vakazvitaura vachiri kuona waionekwa kuti hausiriwe. So chakaita kuti Mwari vatendere kuti Isaac ataure nyaya yeblessing panguva yekuti haachagona kunyatsoona, Mwari vaiziva kuti pane wokuti akaonekwa hazviiti. Kureva kuti ipicture kuti akuropafadzwa murima. Nyaya yerima inotora kune mukadzi wakaroorwa murima asi ari kudiwa aripo, but Jacob achida kuroora Mwari baba vanonzi vaLabhani vakati aiwa tichakupa mudzimai wako manheru. Iye vakazozviona mangwana kuti wandinaye asiri, but already munhu watororeka zvatoita. Kuti rima rinogona kufavor type yevanhu vanonzi Analia. The God of Leah ane blessing yekuti unotosvika kuti zvako zviite kana kwakachena hazviite. Kuna zvinoita advantage, but advantage yacho it's a matter of time. So economy iri tani zvisiri kufamba mushe kuna Analia vekuti ndo pavanogona kutokupira. Kutaura zvinhu zvichiita hapana chandakaita but zvakaoma takaita izvi tikasvika pakuvaka ipai. Dzimwe kuti kune vanhu vaachiva nekuda kweikonomi zvomamira zvakaita. Why? Because kana zviri proper vanogobudirira vakati nakei vakati dzidzei. Kana zvisiri proper nedosho rinogotora chera roenda kakopa kabhanda rototi reti yapa 1000 kuti mbonzo akatoona akatozodiya kadini. Darkness inogona kufavor type. That's why Mwari akati kuna Abraham vana vavo vachaita senyeredzi. Stars they shine during the night.
which means tine imwe character yekuti mukoma kwazoisa wasise iwo chida kuti zvinake but Mwari vari kutoti kana kwatoone mali yatatoona vari kuroreka zvachako zvatoita. So baba havasisanya fooni ndo pavangakutaura nyaya yeprogramu yeblessing. Imbomira kuti dai zvinhu zvanaka iti Mwari nonzei zvekuita mukiipa kwacho nekuda kwekuti zvikanaka unogona kuonekwa kuti uyu haana kutidza ngabve pano. Dai ntaraona munhu aitukwafa but Mwari vakamira kuti paite rima pasaonekwe kuti akakwanifa here, akangwara here, akarongeka here, ane runako here. Ayo pane katime kokoti iya kana Mwari vafunga kuti zvako zviite rima rinowanikwa. So rima intime yevamwe vanhu. That's why baba vakati uya padhuze ndikubate because havachaona. Saka vari kumubata vari kushandisa feeling ndovanzwa kuti maoko aya ndeyadiso but voice iraJehovha. Tikaitarisira kuti baba vati ayo hatichakuropafadza ukuni confused. Rega ndichedze mama wavo ndibvunze kuti ndiwani but hazvina kutsvagirwa witness. Unozati nyaya yangu dai yakabvunzwawo munhu anoda usina kuroreka. Tenda Mwari kuti akamuomesa musoro munhu aikuda akakuda iwewe chete asina kubvunzawo Mwari. Ndomutaurira soro dai yakaita witness nyaya aitaura nyaya iyeyi yaikuda. Unoziva kuti kune vanhu vanoziva nyaya dzavo unozviziva. Kune vanhu vanekoti komurambora unotoziva kuti kuwikawo. That's why mukadzi wakurorwa paJeriko unoona kuti vanhu vese vakaparana paJeriko padera apo nokuvasara. Chinoita kuti vanhu vaparadza navasare Mwari vari kuparadza mawitness. Because Rahabhu aitozikanwa kuti chifeve. Saka panororwa chifeve kana pane vanhu 3 muraini hachicharoreka. Mwari akatsvaira raini, Mwari haatsvaire vese vari blessing in the midst of trouble, in the midst of darkness, in the midst of confusion, may God bless you. Chinotadzisa Isaac kushenza mukadzi wake chii kuti mama vana vanoda kukonfuzwa ndichaone umbondiudza kuti mukomana ndiyani but akasiya zvakadaro. Ndoda kuti kune zvinongoitwa naMwari unotadza kumukomunaiza. Kune zvimwe Mwari zvaakangovhara kuti zvisakudesa zvinotozikanwa ufunge zvinozikanwa. Apachina kupe munhu kunyarara so ndiye Mwari. Vanhu havanyarara kunyararidzwa wopfuma munhu ndiri kutaura azvati munhu zvaararambidzwa ndozvaarikunyanyataura. Ngatsaimona ministry yaJesu kufundisa matestimony akanaka but Jesu vana nokumetera ailiga matestimony aita akaporesa munhu otosaudza vanhu. Saka inetsika kuti Jesu anoda kuti munhu asataure then pana who's this guy womati Region akazwa kuti ndenda kunoudza vanhu zvawaitirwa naMwari but kune vamwe vanhu Jesu aiti usataura zvawaitirwa. Ndakazoreka kunaisa kuti Jesu emi yake ndeyekuti munhu ataure but sei kune vamwe angati usataure aiziva take munhu wakutaura naye usamurapidza zvazara ukangoti usataure ropa zvinozara manje. Kana ida kuti afanise nyaya yako wapedza kutaura kuti secret ndopaunonzwa kuti zvatanga. Ukatoda kuti asaitaure usataure secret unoudza senyaya usiyana nazvo. Ukangoti isecret wairasa ino unoudzwa mumwe wobvaudza futi kuti isecret uyo unoudzwa mumwe wake futi kuti isecret. Vanhu vese vanozara nesecret yacho. Inecha yemunhu iyo.
Avafana kushedza amai nokuti havasinyatsoona kuti pana kudaita zviropafadzo panapa. Mama uyaya asinyatsoona ndinokuona kuconfuse panapa mpono ndiyani. But baba vanoda. He went on to bless the guy. The main secret anga involve Mwari munyaya dzake. Kuti Mwari wenyu ndiye waunza zvemisho. So kana Mwari ari pamusoro pezvese hakuna munhu ungarivhesa. Waisa Mwari mukati menyaya dzake. The Lord my God brought it to me. Iwe ungazwisisa unorumbidza Mwari. Hautarisire effort yako kugona kwako. Kuti nezvandofanirwa kuita pane pandinofanirwa kuisa effort. But I have realized that the race is not to the swift, not the battle to the strong, but time and chance I give it all. Unaita isicho chama tunalo wakatofunga kudarika. Basi kushanda. Azvinoti kambani yako haina kutaura kuti mudamana nepanomisheni yakati yakatotaura. Vanhu vazo kutora iwe. Vanhu variko vanodarika iwe. Mwari ndakangova tichikutora iye imbomira iwe. Matiracho akatenda kuti mama uyai kuno ndopana akomborerwa. He remained quiet. Ndakona kuti mukomana abvisa kuti amai vatiti zvakati, amai vatiti zvakati. But your Lord my God brought it to me. Takasvika palevo yekubvisa mazita evanhu tise zita raMwari pamusoro pezvese. Vanhu havana matwi vanoremekedzwa but unorumbidzwa ndiJehovha. Nokuti Mwari kana avhura musuo hakuna ungapfika. In the midst of confusion, Jacob was blessed. Chapaisa ukabata mhuko, Mwari vari kukalkuleta nguva netime yekuti kutange kwabingwa kumba mudhara atangacha. Ende unoziva kuti kana wauya nezvekudya munhu akaguta, haazvipe value. Zvekudya zvakabingwa mukomana akauya nazvo but akasvika mudhara atoguta. Ropafadzo yanga iripo pana baba but yanga ine chekuita netime. So mumwe akaenda musango, mumwe akadzibatira baba. Adzibatira baba hadzisi dzake ndedzebaba, dzakabatwa kare dzikaiswa baba. Saka agona kurecognize kuti ini nandimo munyaya iyi. Only God has brought these things into my life. Grace is the only thing that can help you when you understand grace. Hakusi kugona kwako ndiye akaita kuti chigoneke. Paunomira uchida kuzvikudza idzwa kuzidzikisira iye aremekedzwe. It's all about his grace. Thomas, kune vanhu vasandibata, but iwo uri kunzindibate zvako. Abata ndopaanobva ati Ishe, my Lord, my God. Unoti ndazorecognize kuti hakusi kugona kwangu nditone mbiri yekuti doubting Thomas. Vanhu vari kutobatiswa zvokutadza kubatwa nevanhu vaisa effort yekutomukira kumakuva vachida kudoona tenzi. Kune vanhu vakaisa much effort pazvinhu zvauinazvo, wakaisa lesser effort. Kune vanhu vakatakurira kuti vasvike palevel rauri iwewe, iwo zvakakuita netizi. But kana taakurumbidza Mwari unobvisa, unotanga kutaura kugona kwako nekuziva kwako. It's time tabvisa mazita edu neeffort yedu. Tokoti Mwari wangu, Mwari wangu. It's all about your grace and your favor. Unozamira kuyakaitwa paBethsaida, murume akari paBethsaida akamutsimuka ufambe ndokubataka kufamba. Ndopana karecognize kuti kutofamba munana leo. Wakagarirwa 38 years munana wari kuita. Rori zvaro kuita. Kuna akazita 38 years ndobva zvaitwa. Ndobva atotanga kufamba. Iwe unofamba day. You don't recognize the miracle. Unosvika pakuzvijairira sokuti unakamberi vari kufamba. Murume paBethsaida, blessing yake was walking. Church hear me very well. Une zvaunoisa effort uchitadza kuachiva, ugoita wawanirwa nyasha with the lesser effort akawana the same blessing. But iye awanirwa nyasha with the lesser effort anonzwa sekuti ane zvaakaita. Church lizwe, achievement yese yauinayo mulife tikabvisa grace hapana chinhu. Tikangobvisa nyasha dzaMwari hapana chinhu. Why? Nokuti nyasha dzikashayikwa, ukataura kufunda kwako ine maromba akafunda. Ukatarisa wanano yako, ukataura beauty, ukazofamba
tauni kunonzi mwana chinamano musoro unavanhu kuti vanhira havasi vanogara murodhimo mbakuendeke sei pauri pane nesa effort pane grace. Amai vakagara pasi mukomana vakati zvaunotya kuti makasiyana nemunhu hamuna kugosiyana. There's something I must do on you. Shoko raMwari zvaunofanira kuita pauri. Ukaitendera kuti rikushande kushandure unova the type yaunofungidzira kuti hausi. Unachimba zvinhu zvokuti unoshanda kuti nesuwo zvingaite. Wainokuti nyasha dzake dzikaenda pamusoro peupenyu hwako. You attract the best. Manje mama ndikaenda kuna baba vakandibata vanozwa kuti handisini nokuti nemukoma wangu takasiyana. Zvikanzi aiwa aya matehwe achipfeka takura chikafu uendese. Baba ndokubva vanobata zvaiswa naamai pane mukomana, which means shoko raMwari rine zvanofanirwa kuita pauri. Izvozvo ndo zvinokonzera kuti Mwari vaite zvimwe zvinhu mauri. The word must change you. Shoko rikakushandura unova type inoattracta blessing. Blessing haiuye nokuti wachema. Blessing inouya nokuti achema wacho ndiani. I will take the book of Genesis 18. Haga nemwana wake vari murenje vari kuchema nenyota. Haga nemwana vari kuchema nenyota vari murenje. Inozi inoguruka yoti Haga iri kuchema mwana wake kuchema kwemwana. Yeti vese vari kuchema murenje ane higher volume than mine than mine. But they cannot recognize the voice of the child for one reason. Mwana uyo ari kuchema mwana wa Abraham. Ishmael mwana wa Abraham. Haga nyangu achema ane voice nepamusoro. Bible rakonoti blood speaks better. Kureva kuti chine voice is the blood not the person. Kurati denga harisi kunzwa nokuti vanyanyochema, denga riri kunzwa type iri kuchema. Type iri involved. Haga ringera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Yet hakunyanyochema ndaamai kudarika mwana. But saying denga mwana is because of the blood. So now we para Kristu ndiye yakakusunda ikakuwanira nyasha. Ndio inokunzwa kunzwika kwako kuite voice rako. So kama ane voice inomakisa. But ane zvinobatwa paari. Sei baba vaita overlook the case. Pamuraiwa muka, that's a picture. Yeropa rikunatsa zviri nekutadza kwake. Which means the ropa ndora kunatsa the level yekuti even ane wrong voice, he can carry the right message. God. Kune vanhu vakaropafadzwa zvekuti akakudza zvakaitwa naMwari muupenyu hwake achifite achinyatsoti unotofunga kuti pamwana wako kuti simisi hazviitiki. Kune ropafadzo yekuti munhu akaitsana pamwe vandakati pane mablessings ekufanira kufamba nemapepa acho nokuti zvinhu zvine zvamaoma namapepa ndaya wozokaona senyaya kuti akuda zvakadaro zviite iso nevoice rake Jacob nevoice rake atambura blessing yengoma ane ichidzoke pavakaberekwa vaibonati pakuberekwa kwavo mumwe wacho akaberekwa akabuda akabata chidzidziro chekukore mumwe wake. That was a prophetic message. Yekuti pane gore racharopafadzwa iwe wafamba uchienda ndichasana ndakabata zvekupaka. Already ane prophetic action yanga ashayiwa interpretation. Mai vake veti ndo vaitoziva kuti ukaona kabuda muropafadzwa uyu maakudzi enda unofamba unotsvaka uyu zvaakufambira zvinobatwa neuyu. Umwe anoita zvekufambira umwe anoita zvekutora. Nokuti pavakaberekwa vaitwa nechiprofita chedestiny neblessing yavo. But anagona kuziziva chikonzero zvakaitika vari vana vadiki. We need to grow and understand the prophetic message of the scriptures. Zvimwe zvinhu zvaunoramba kuti Mwari vanokuitira zvinogona kuita muupenyu hwako inhau yekuti shoko rake hauna kurinzwa munzeve dzavo. Itsika yake Mwari kusimudzira zvakazvidzika, itsika yake. So don't look down on yourself. Don't compare yourself to no one that they are better. You need the wisdom of the Holy Spirit to know what to do. You can still be blessed, you can still carry a greater blessing. Uri zvauri izvozvo nekuda kwokuti Mwari vane zvavari kuita pamusoro peupenyu hwako. Kune nzvimbo inonzi Borodeo.
uchukua watu warongo tuko kana shida nazo wana revelation ya kuchukua watu tuko kana iko kusikana ndio natural uenda sasa ule mindset unaenda siku ite bosi kanisa watu waliko ana nyingi iwewe Jacob shokora mali kawa msomi upejo hapo hivi confusion ya economy ndio kwa sababu unasema blessing ndio kwa cycle aisee sema yalikuza umwali wana kwa mzujita hizo let's doing it even through me kile sema yenyewe mtoto yeah we economy ya life of praise the Lord ya kutushaka unaiso yeah hadi nyasha wataka mkimisa uso yeah ndio kuna mambo yeah amen yeah oza kuna zinaitwa na mali zikitipa kwa unafanya ni mapepo tishua ufundi unatembea basi asifiti unapotoka kusawa sana za Jacob wala kuniambia ni Jacob watu wanasema ndani so time change ile there in business minded they want company don't time change ya so ana Jacob mimi ndio ufunge kana mali sanyasha pana Jacob wala unapofanya in the midst of trouble Era tena kwa ni jirani wa stendi so that man kurota. Bodi sunya ya mwana. Chicho kitika. Dije kuwa kwa mchwali za street. Somebody came to me. I'm going to follow the I want to bless you. Yeah. Kuna ndio kwa ndio wanakota force. I want you to do exciting. Yeah. Na chicho kitika kwa street please. Hizo ndio za road mali ndio watu za kutolo window. Yeah. Usije Maria yachini ndapita shi Mungu waino alisakwete alije asiwaruda nuita kwete ilore manite economy in darkness kuti mtu watambira maruchi shada kuti kabidi umetiro ola akajumuse kumaka kusaide ashite chakaoba but kuni nyasha kuti mwali vakazenzera mauri vakadzisa pauri Batino for Batima there. Voice in a job, Batina. One of the parish. One of Batina voice. Was one of some of the notes more. There's a one of mine, or not out of hard. I don't want to see this as she Because we can't say but it's more. Teach out. We can't say what I saw. Izo zvaachiri kuzvigona achiri kuzviita panongodiwa munhu unoteerera kutaura kamwari bechi nokuti amai vane meseji yavakapa mwana wavo mwana akagoita nharo akati hazvina kundifita ndinobatwa hatina kufanana nekuzodii don't compare yourself with others trust God wari wakakusika nechikonzero hatifanane kufunda hatifanane kungwara hatifanane kwatinobva hatinofananidzwa neropa regwayana uye kana watenda shoko ramwari ndotsika yange yekusimudzira vakazviziva usarene nemira life yako iva number one supporter upenyu hwako saka kwa chikodzitsa kuzvida kune level kuzvida ndone Bible ati ida mumwa wako sekuzvida kwaunoita kuzvida chakuita rivhesi ungonzwa kuti ndiripo so kavhesi kacho karipo haisi pride instruction yokuti unoda mumwa wako sekuzvida kwaunoita zvoda kuti kutoni mweya wako zvimaka kungozvideredza so ndokuzvimaka kwacho hakusi kuva hambo iyacho spiriti yekuti haungozvidarisirawo zvakanaka kune munhu wekuti akachera wanzi esini makachena komplimentiva haida kuti nekuda kwekuti ane mweya wekuzvidzikisira uzati zvipi ibhero $6 hatina kutaura kwazvatengwa kati vakachena obvaibhero totamiwo kwako kulemekeza. Unotudza kuti praise pachako.
machena waongea kwa fakati. Hallelujah. People that carry the confidence so. Which are wonderfully and fearfully made. So what you want to be in the subject as my own are wonderfully and fearfully made. My own plans are towards my life. I know the plans that I have towards you to prosper you and not to harm you. Voice in the table. Baba barubata. Atange iso wani. Ndakamuchikuwa ye blessing inayokuwa confusion kunyika. Kuti vanhu vakutarisa kuti bata akungwara bati kuti indari imba kwa sababu kuna vanhu vati uri kuchacha kupenyu anambogara pana chaanga achiva ozoona achiva ndokumushaka kuti ivi takapedzisa naye hapana chaionekwa pamana utadasi ndovaridzire kambani iri pasera. Voice ndera Jacob, maoko ndera Esau. Haana kungwara asi Mwari vakamuwanira nyasha. Haana hama yenherera asi Mwari wenherera akamuwanira nyasha. Ishirikadzi but kuna Mwari weshirikadzi akamurangarira. Ioni mazitatu anotaura confusion. Jacob and Esau. Rekuti Jacob richimakisa risina blessing, but rekuti Esau richimusumudza pamba ukatakura kuropafatika kwako. Kana watenda muna Kristu inoraramika iyoni tuini Mwari kadofuka nechuchu. Mapepe kuchukura hapana pani mapepe yemba nemutukaya. Iyo kadofuka ne confusion kano confuse abantu. Voice leo unasema wamenda but maombi yake leo unafanya kutaka kuropa fast. God is so faithful. Amen. Don't look down on yourself. Yes. Don't compare yourself with others. Mwari unechikonzeresa yakusika zvawakamisika. Mwari unechikonzeresa wakaberekwa kumuri yaunobva. Unechikonzero Mwari. Don't look down on yourself. Ayo pawakanamata Mwari wakanamata iye kusimudzira zvakadzidzika zvacho. Iye akarangarira vanhu vanoshanda. Vanonga vakabata pekuti Jacob. Vanikuwa varatidza the results of Esau. Uzatile mitira kuletea kuchoro marini ndio kuchoro kunenge kusizana kuti yakasika kugonora igona sapane vanosangana kumazuro kwandaidzidza vanhu vanozokushamisika uchisvika sapane mashikiro anozokuti vanosauza kuti pana uya auye kana wako unoti wasvika so ndiani ona ndofuri plus auri kudzika. As well as when you have food, you have a banana now shut inside. You know, how you should come out of the world. You have to turn up and so well young much. What are they going to take that about? Somebody got you on that Esau, Jacob, which tomorrow. What was when I Esau and the rope of Fatima? They are confused. In the midst of confusion, Jacob was blessed. Don't look down on yourself. You live on a farm, you're not a farm. Can I show you what was the amount of farm? Why did you want to follow it when you're wrong? This is a woman. Don't you mind asking the Guru or Smith? Or for Muslims, that's a or a sorrow. They are waiting on the country and not the dusty power. My one soon will be elevated. You are Jacob today. But when you trust his word, the Esau blessing will come upon your heads. Unobata zvinhu zvinoendeka but vanhu vakamutarisa voti but haana chaiziva raririregerega muna chaiona haana kana hama haana kana munhu anomubatsira asvika sei apa. Oh, the Lord God brought it to me. Why? Because the Lord God brought everything to me.
minus pakurarama ndaku minus health wise ndaizvimwarira life yekurarama taigara mu1 room nevana vangu 3 wasakana kuti 1 room inoita 2 nesas unotoenda pakati taigara 2 rooms iri 1 zvetu iri 1 ndakaziva kudhara zvinoitika kunobviwa kune nyasha dzakasangana nesu. The Lord God protected it to me. Dada kutenda mushandi chirwara ndakada kutekesa twadandinako tiwane mafambiro chirwara chisina kutekwa akasitoka akasapisi even pa 6 waitobatira waya akashedzera kuti akatsamika imana saka zvozoti 4 places tinodai the Lord God brought it to me. Ndozviziva pachangu kuti tiri ana Iso ukaona zvadai tiri ana Jobho ukaona zvadai kuna Mwari atifunga nezvino. That took my nerves. But shoko rake parakamouya chete rakavairikeo chenja kwaakandiwana ndiri Mwari saka kana shamwari kunyanya zvechechi Mwari wachakunyanya muneni ngatinyanye posa rikunyanya Zabareko ndakafunda naye sokuza zvechechi zvoda pakarongeka pari propaso aida kutanga counseling achida kuti counselor tambisiye because ini shamwari makandisiya chirwara ndaiswa kumusha but the word came shoko rakauya ine dream you go and minister and whatever chandasangana nacho nhasi the Lord God brought it to me. Ukangoziva kuti kese ndiMwari akavaudza haukumbirwe kuombera, haukumbirwe kuimba, haukumbirwe kutumidza Mwari, haukumbirwe kushandira Mwari. Unotoziva kuti ini ndine mubhedhe nekuita nokuti Mwari vagara vari kuita zvese muupenyu hwako. Hallelujah. The Lord God ndiMwari vaudza kwandiri kune ndini ndatsvaka une zvauri kutsvaga uchiwana chinzwa kavo kutsvaga haisi garanti yekuwana kuwana inyasha zvawawanirwa kutsvaga kune vari kutsvaga mudariro zvauri kuita vari kutsvaga mari haisi kuwanikwa iwe ngoti pandikidiki soutona zvachafara woti hakuna mwene kuronga kwedu chinja statement iyo yokuti the Lord God brought it to me. Ashwani mbele kungwara itarisesha yangu zvakanaka kune vakangwara vasiri kuzviwana ndakati pamaholidays tinoyambirwa don't take a drive vanoyambirwa munoita mefted musango but I've seen vanhu vari soga vachigumwa nevakanwa sanaitiko vasingano vanofanira kuyambirwawo kunzi kudini. The advice to those who does not drink kuvaudza kuti namata kuti Mwari ndichengetei pamugwagwa. Why? Nokuti hapana nyaya yekugona kudhiraivha unodhumwa uri correct wofa uri correct ari wrong machirarama iwo wasvomira pagreen robot une ari kuya asvopinda chikunonga kumashure wotouraiwa nemunhu ari wrong. So the secret pakutanga kuti driver ndingatsogona kuti pandinofamba the grace of the Lord protects me. Hama dzangu tofanira kusvika palevel yekungoti chete ipa Mwari mumbidzo dzese in all things imanikidzwa ngati mbeiroipa shoma shoma